It's so embarrassing. So kana vanhu vasinga evolve in relationship mako. Tingadai zvindiri kuno ku-UK ndine makapu ekukangwa esimba. And I see a lot of people vari muno mu-UK vari kumisa poto dzekuZimbabwe. I'm not against you guys. Kune vanhu vari kuZimbabwe vari kuorder mapoto ekukangwa vari kuuya nawo kuno ku-UK. They miss that. They miss that. And they don't poverty. They miss that lifestyle. They miss it. There's a difference. Missing that. Now, like in right now, ukandipa matowe ndokutenga, ukanditengesa matowe 20 pounds ndotenga. 20 pounds ndotenga. I miss matowe. I miss matamba. I miss majanja. But chirega kusvika pa level rokuzoramba kuenda mberi kwamakungwa chindoda kugara pamushanjo. Pamushanjo ndozodi. Vamwe you're making permanent decisions on temporary way. Aiwa ndiri kuenda kunogara UK. Nemake hakuna majanje. Yeah, ukadanana nomwe munhu asingadi kuevolva. Kune vanhu vakawanda vaikwira ndege vasa. Listen, kune maslay queen ataiziva isusu. Kune vamwe vanhu vanga vane good level of life vari single. Nekuda wrong choice yekuroora. Aish. Vakaroora munhu asingade zvendege. Anokudza watambisa mari. Mari iyo unozade tatenga rupasa. Unoza mari iyo uri kuenda nayo kuholiday ndikatenga rukukwe. Vanhu vanogona kugara mazioni panouya kumba kuzoona mai. Vanogona kugara pamarukukwe. Kuna munhu ukaita zvokutamba unorora mumwe munhu asingakudevelopesi izvi. Aish. Hazvisi zvokutamba kaizvi. Zvakafanana necasino. Yakatofanana necasino. Ukaita zvokutamba wasvika palevel rokuti wazvidzidzisa wega, wapedza nursing yako, ukazungaira zvakanaka, unogona kuroora mumwe munhu anenge achiudza kuti pei yese ngaive kuno tidi hande kubawa. Atotambira imwe, hande to. Ko vana? No, vana hai, tozvona next month. Let's celebrate. Iwe, pei yako yese inogona kupera uchingotenga siroko. Nokuda kwemunhu chete unenge wangoroorana naye. Akaramba iwe hazvisi zvokutamba nazvo unotofanirwa kuti evolva. Unoengagwa we 10 years wakaengagwa. Engagement kungweswa ringa. Unozvara kuzadza danga wakaengaja so. Wakaengaja. Uchizvara so. Ukachiregera chibereko chako icho unozvara iwe vana 30. Ende ukasara kuchiregera chibereko chako unogona kusvika 43 years kaiwe. Unogona kurarama 30 years wakamirira kuzvara iwe asinganobvisi fuma. Unogona kuunganidza mari iwewe yokuti uzviroorewo. Waiunganidza igobiwa nemunhu iye achinda. Hausina mbonzwa munhu anoba coffin, mari yecoffin. Makamirira chituna tatuma we kuno mari yecoffin. Kune vanhu ane zvivindi zvazvo kuti vanoba mari yechituna yecoffin. Mamutuma kunotenga from Chitungwiza. Kune mukomana akambotumwa from Chitungwiza kunotenga coffin. Achidana nomwe musikana wandaitoziva. Musikana nyaya huru ikatonetsa. Mai vemusikana vakafa. Nobva vatuma mukomana $500 kunobhadhara coffin. Hana kudzoka. Vanovigwa nejira mai vakwewe. Ukata unodana nomwe munhu anokudzorera shure zvazvo kuti nyangwe neunobva unoti iyi ndo inonzi reverse drive yandarova. Cheka kuti waevolve here. Kwenga vanhu inga unoza sei vanhu vakazochinja from magorira vakazoita vanhu vakaevolva. Asi magorira achiriko, makudo achiriko. Kune vamwe vasingaevolve vanoramba vari magorira. Homo habilis, homo what sapien, homo sapien, whatever you call it. Or yes, you can evolve. Zvimwe zvogona evolve, zvimwe zvichirega. Zvimwe zvinoita extinct. Madinosaur akanga akada kufanana nemacrocodiles, but iri same family, but madinosaur ari magiant. But akatadza kuevolve, akakangana kuita bonde. Anga ne brain diki. Ari mazihombe asina brain. Saka akakangana kuita bonde chako. Because brain bonde brain. Unoziva kuti bonde haringoita roda kuti tombofunga. Mhuka dzedza unoona dzinombofunga kuti chichanwirira racho kushure kweimwe mhuka saka yapa hit rikandikwire. Bonde roda brain. Dinosaurs akaita extinct. Part of the reasons why dinosaurs became extinct is actually vari suspect that the brain was so small, smaller than an ant.
Shoshe rinombofunga kanoza shoshe rinotofunga shoshe rinoendawo kuri godai rigodzoka gona shoshe richidzoka kwaita hiti rodzoka richiendawo dinosaur raingoinda nepanouraya. So we need to evolve. Ukasaevolve unouraya generation yako. Ukadanana munhu asina kuevolve unoisa poverty muvana vako. Unoisa poverty. Kune vanhu right now vokuti anogona kuti handisi kuti poverty mentality yokuti munhu iye anoda kutoisa muriwo wemuriwo mumba muno musitting room, kudzvara muriwo musitting room muno, because ndoda rape yakabva Zimbabwe. Opesera aidzvara musitting room muno. Tatitengei imba, gadzirai CA section iriko, ndoda kudzvara muriwo wangu, ndoda kudzvara mumba. Toda munhu anoevolve achiti okay, hatitsvake imba hombe ine stand ndodzvara, kwete kuti hatigadzire iro rinoflat iro rino iri tidzvare muriwo ipo panapa. Titiri gadzi unze roorai mwanangu ndiroorerewo mukadzi anogona kusakura. Tinzwaika mama, I don't need to roora mukadzi anogona kusakura. Ndogona kuroora mukadzi ane mari tobhadhara vanosakura. Uri kunzwa? Kune vabereki vanokwanisa kungoudzwa kuti no, inzwaika mama, I don't really need kuva a fisherman. Mama, handifaniri kuva a fisherman. I can go and buy fish. Kunonzi kuevolve. Mwanangu, ndoda kuti kana waenda kuUK unditengere zviredzo, uye nezviredzo zvakawanda tigonopota chiraura. Upote uchidzoka kamwana wangu every 2 months uchiwa tichizoraura. Kana uri stupid unogona kukwira ndege every month uchidzokera kunoraura kumusha. Ukasaevolve uroenda musha kunodi kunoraura. Because vabereki vangu vangogara vari vekuraura, so ndizvo zvavanoda, handidi kuita zvavasingade. That's why unoti Mwari vanotinyima zvimwe zvinhu. Dai Mwari vaitipa. Dai ndisisipo panapa. There was a time yandaida kupiwa, ndati Mwari mukandipa zihama, dai ndakadofa pamwe neAIDS kudhara. Muzihama imomo, I can guarantee you muzihama imomo maitoita chirwere chete. At that time, I was so immature. Ndakaita hama pepe, my God. Pandaina matirira. Mwari vakadozoka